Inzoka hama yangu, nhasi ndoda kumbotaura newe nezvekushandiswa naMwari. Ndinosangana navanhu vakawanda, inini wacho ndiri pakati pevanhu ivavo vakamboita shungu dzekuti ndoda kushandiswa naMwari. Ndinosangana navanhu vakawanda ndinombotaura navo vanenge vachiti ndoda kushandiswa naMwari, ndoda kushandiswa naMwari. But ndoda kumbokubatsira kuti uandastende kuti chii chinombonzi kushandiswa naMwari. Wakambozoona here kuti problem yatinoita ndeyekuti tinoti tinoda kushandiswa naMwari, asi tobva tada kuudza Mwari wacho kuti anotishandisa sei. Zvakangofanana nekuti ukatora motikari yako ukanotakura simende, motikari haigoni kuti ikuudze kuti aiwa handina handitakuri simende, ndinotakura hembe chete. Meaning kuti muridzi wechuni ndiye anodecida kuti chinoshanda sei. Saka iwewe kana uri kuti uri kushandiswa naMwari, ndoda kumbokubatsira kuti chinonzi kushandiswa naMwari zvinoreva kuti iwewe uchasubmita will yako nezvese zvako kuti Mwari aite zvaanoda newe, kwete zvaunoda iwewe kana kuti zvaunokwanisa kugamuchira, but zvaanoda kuita newe. Saka ndiri kunzwa kuti Mwari ane vanhu vari kuda kushandisa, but Mwari anenge ari kuda kushandisa kuti uite mari, Mwari ada kushandisa kuti ubatsire vanhu, ubatsire vanotambura. But problem yaunga uchiita ndeyekuti wanga uchida kuudzira Mwari wacho kuti anokushandisa sei. Saka ndanzwa Mwari vachiti iwe ukangoregedza ukadzidzira kuzvininipisa ukatendera Mwari kuti aite zvaari kuda kuita, achakushandisa kuita basa guru. Ndinovimba kuti waropafadzwa.